Amen. Ndipo demekezo kumfundisha mai zitarengera tatanga amini tatanga ona nasi naye tataka mbona na mchazi but gaidi demekezo kumfundisha mai zitarengera Yesu. Amen. Tugali wese tukamchimba mari wake tiri yashashukuru ndaka kutamba bora kuna hizo market and razor. But I remember nataka kutamba bora tu market and razor machimira the main mesh. But the main mesh yaka kubwa market and razor sometime. So I know mwana 94 rana anaona tondi rana pana. Thank you so much my brother for ministering to us. God bless you. Nataka niweke shukrani kwa book ya First Kings chapter 3 from verse 16. First Kings chapter 3 from verse 16 and I'll read. Now 2 women who were harlots came to the king and stood before him. And one woman said, "Oh my lord, this woman and I dwell in the same house. And I gave birth while she was in the house." Then it happened on the 3rd day after I had given birth that this woman also gave birth. And we were together. No one was with us in the house except the two of us in the house. And this woman's son died in the night because she lay on him. So she arose in the middle of the night and took my son from my side, while your maidservant slept, and laid him in her bosom, and laid her dead child in my bosom. And when I arose in the morning to nurse my son, there he was dead. But when I examined him in the morning, indeed he was not my son, whom I had born. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. But I examined him in the morning. Indeed, he was not my son, whom I had born. Mumando baba mwanomwe nikudako kuti avatira wake mwana wake afa but zvipenyano zvida but so not careful saka zvake zvikafa ane pfuma yekutorerawo vamwe so akutora advantage yekuti usiri mumwe akarara but my surprise mumwe paakazotanga kuchema pamberi pamambo akataura statement yekuti mambo wangu ndakarara ndabirwa. Dari matarenzi mosha ipanyika nyaya iyo haisi valid kuti ende mukoti kana munhu chiti ndakarara ndabirwa zvekuti wakosina kurara because kana wakarara uri kuona zvekuitika so zvinoreva kuti Solomon une kumwe kunzwisisa kwaari kuita kuti nyangwe munhu anga akarara but ane kumwe kuziva kunodarika kutorwa advantage yekuti anga akarara saka kuti mambo ndakarara ndabirwa mwana uya atora mwana wangu mupenyu ndokubva aisa murutivi rwake ndokutorawo afa akaunza pangu. Ndataura chinechi yekuti mwana anofa iriko but amai avati ndakaexamina mwana uyu mangwanani ndikaona kuti haasi wangu yekubvuma kuti vanogona kubereka mwana anogona kufa vanoinzwisisa kuti munhu aberekwa anofa but vakaexamina chitunha chacho ndokubva vaona kuti kufiwa kuriko but itype haisi yangu so kureva kuti munhu anga ane yatinoti original information yekunyatsoziva wake mwana. Vana kana vari vacheche vanenge difference ke3 days vanogona kuita kufanana kwakanyanya but mai avati ndakanyatsotarisa in the morning light kureva kuti pane time yandakatorwa advantage because it was during the night. Baba rangu noti kuchema kungauya usiku asi mufaro unouya mangwanani. So amai avari kuti ndakanyatsotarisa ndobva ndaona kuti aiwa haasiri yekuti vana vanofa ndoiziva but uya afa haasi wangu. Vakadzi avaigara vari 2 kurati mafriends because vaigara musame house. Mafriends vaigara zvakanaka mazuva ese kusvika pazoita kuti mumwe ane mwana mumwe
ndopakuonekwa kuti mumwe imbavha. Zvoreva kuti mulife mungangodaro kune mbavha yako yautori nayo izvozvo. But haisati yakukubira nekuti zvinobiwa zvacho hasati zvako. Handiprofite panogona kuonekwa kuti ndingandikone zvakanaka. Angangodaro ari shamwari for now, but zvinhu zvikandifambira mushe angangodaro ari enemy futi. So pane nguva yekuti wakatoakomodhedza dambudziko rako mulife mako nekuda kwekuti hapana zvati zvaitikawo muupenyu hwako. Kune vanhu vari comfortable newe kana uri palevel yauri, vasingazofira comfortable kana waenda pabetter stage or better level in life. Izvozvo muupenyu zvinosanganikana. So vanhu havaigara vari two mafriend, but mumwe imbavha. So varubatsirwa nevana vese. Umwe akafunga kutora mumwe nokuti ararira wake akafa. Haana kuurayirwa, but ane tsika yekuti haana ki anouraya zvake. But kana zvake zvafa hafariwo kuonawo vamwe vane zvipenyu. Kurati uyu akaba exchange yaakaita haakusiya usina chinhu, but anokusiyira zvinhu zvisirizvo. Zvaakutoda morning light to discover. Ukaopareta mudarkness, muignorance, unofa uchiti ndizvo. Why? Nekuda kwekuti wakapiwa chinhu chakafanana nezvaunoti zvako. Zvinhu zvisizvo zvinogona kukarwa nazvo muupenyu kana munhu asingaopareti mumorning light. Morning zvinongoreva chiedza, chireva chiedza chinongoreva knowledge, revelation, the truth of the word, kuziva zvokwadi. Nokuti ukaenda kumapurisa wabirwa vanobvunza kuti wabirwei, kutaura kuti ndabirwa TV, vanobvunza kuti maitizi mangani, obva wabvunza nezita reTV. But unoziva kuti maSamsung 52 inch akawandisa. Saka vanosvika vabvunza kuti hauna zvimwe here zvaunoziva kuidentifya TV yaunoti ndeyapo. Zvoreva kuti ukava neinformation iyoyo nayo yavanoshanda nayo kuitira kuti vakazorikava maTV unogona kutsanangura zvakaita yako wotobata shuwa kuti ndeyako nokuti une zvimwe zvaunoziva besides kungoti 52 inch Samsung. So information yemutendi wanhasi mani ndoba iri dangerous. Ane information inogumira pakuti 52 inch Samsung. Yeti akawanda maSamsung 52 inch. Pane imwe information iri deeper yandiri kuti in original inoza Adam na Eve vakabereka the first better. Vanhu vamwari chaichaivo ndo vakabereka mhondi yekutanga. Vapamwari chaichaivo vakabereka mhondi yekutanga. I don't blame them zvangu nekuda kwekuti ndine karumu kandinovasiyira kedoubt nekuda kwekuti munoziva kuti Adam na Eve havana kubvira vambopawo mwana. Akungosikwa nevanhu vakuru. There are things you understand by the experience, no matter how intelligent you are. Why? Because Adam haana kubvira ava mwana, Eve haana kubvira ava mwana. Saka kuti vakontrole vana kunonetsa nokuti havazive kuti kuva mwana kuita sei. So pavaiti vana vari kutamba, vana vaitokondana. Havazvizive kuti kana pachikondwa munhu vana vanoita sei. So I don't blame them much. Havanobvira vavawo vana, but vakapiwa task yokutarisa vana ivo vasingazive kuti kuita mwana kuita sei. So zvakatitaridza kuti pane panoda experience ndoafarira, but danger iripo ndeyekuti they will end up vasingarespect maelders nekuda kwekuti some they are so gifted nekudii, but one chisingabviswe experience. Samuel wakadanwa naMwari pacheche pashiro, but munoziva kuti Mwari vakatoita tsika yekuti vakakomba voice remukuru wepacheche ipapo. Ndo zvaita kuti Samuel amhanye kuna Bishop Eli achiti mandidana. Why? Nekuda kuti dai Mwari vakamushenza nevoice ravo saMwari anga asingaende kuna Eli. Because zvinhu zvakatosiyana. But chakapa Samuel kumhanya kuna Bishop Eli, Mwari vakakomba voice remunhu ari pacheche ipapo wavasiri kutaura naye, ivo vachishenza munhu wavakuda kutaura naye. So Eli ndiye wakazoudza Samuel kuti ari kukudana ndiye Mwari. Kana wadanwa unoti taurai tenzi muranda akateerera. In other words, Mwari vari kuti kana Samuel ndakudana ndakushanda newe, learn to respect Eli as your mentor. Why? Nokuti Eli haasi kudanwa,
but ndiye anoudza ari kudanwa kuti ndiye Mwari. Zvakati Eli by experience he knows the voice of God. But Samuel nokuti he's still youth, he's still young. Azive Mwari, but ndiye akutaura naye mazuva iwayo. So tine vanhu vokuti Mwari anotaura nero but haumuzivi. Unotoda asiri kutaurwa naye anomuziva kuti akuzivise kuti ndiye uye ndiye kutaura kwake. So Adam na Eve vatadzira Mwari mugadheni, vakaburiswa mugadheni. Kwavaigara mugadheni ndokubva vaburiswa, ndokunobereka vana vaburiswa mugadheni. So vari kuberekera vana mu-wrong environment, isiri original plan yaMwari kuti vagare mujungle, vaigara mugadheni. So zvaakuda kuti vambogara pasi nevana vovaudza kuti vana vangu muchiona tichigara musango kudai hatisi type yemusango. Pane zvatakangokanya tikazouya kuno. Originally kwedu chaiko kugadheni. Kureva kuti vanofanirwa kunge vane a garden mentality, although they were born in a jungle. Vanofanirwa kuva nepfungwa yekuziva kuti kuna kusi kwedu pane yakatambika kwedu chaiko mugadheni. So mutende akashaya original information anoita set of forests. Ina street preach. So street vanoparidzira vanhu vakasiyana siyana. Munhu akaya kwadiri zvakuti ndina matire ndikuda basa because Bible inoti munhu anodya chiziya. Unoziva kuti shoko rero muBhaibheri ririmo, asi kuti ririmo zvaita sei paitukwa munhu. That's not the original plan yaMwari kuti munhu ararame out of sweat. Sure, ukashanda you can sweat, but you are designed to live by grace although you sweat. Nokuti kana paitukwa munhu kunzi you eat out of sweat, kana chiri chituko iri punishment, which means the opposite was the original plan. So people who settle for punishment or ignore the original. Number 3, because Bible not to charge here. Wakakota pa punishment iwewe. Wadi ungotangira kwa zvakatanga kuti munhu nyangwa aishanda mugarden aidya out of abundance, out of grace. That's why uchaona kuti munhu paakasikwa naMwari achiswa mugarden akatanga kushanda, akatanga neoff. Pende off munhu anoti. Which means munhu wakatanga eating not working. Another chinoverenga umaverengira later. Munhu akasikwa ndobva atosangana nesabata ndobva azorora. Kurati akatenda kulunch, akatenda supper, asati agoenda kurust. So chakatanga eating not working. Sei Mwari vadesigner that order. Vanoda kumuratidza provision yavo akusi mukushanda kwavo. So munhu paakatadzira Mwari akurarama zviri mupunishment. Saka munhu anobva kukotera pepunishment madhopa anoreva. Kuti shoko zvitorimo kuti unodya cheziya. It's unfortunate mazuva ano unotokuti original information you don't settle for less. That's why I love Moses. Mwari vachitaura nhau yeExodus Genesis 15:14 ataura naAbraham. Vanoti vana vako vachava nhapa muIjipita asi vachabuda. Ndobva pataura futi mabudiro. They will come out with great substance. Why? Nekuda kwekuti Pharaoh akazoronga imwe Exodus isiri original. Yaiti kuna Moses budai asisiyai mombe. Airamba ndiMoses. Why? Because aiziva kuti kubuda ndizvo but kabudiro akasiripo. Moses une original information yekuziva kuti inonzi Exodus chii. Hachisi kuti tunoenda tosiya madzimai, tunoenda tosiya vana, tunoenda tosiya mombe. Mwari vakati vanhu havachabuda with great substance. So pane kubuda nekabudiro. Yekuti so long life haisiriyo. There is a kind of life designed by God for believers. Vachikuru kufema, pane mamwe mafemero asiri designed for you. So Adam and Eve vafanogara pasi udza vana kuti vana vangu kwedu chaiko chaiko kugadheni. Kuno kwatiri tinedza takangotamba tikangokanya munharaunda tine kwedu chaiko chaiko. Vana ngavave original information. Saka danger iripo ndeyekuti ukasaziva wako mwana unopiwa futi mwana asiri wako ende akafa.
So everybody is just a simple picture of Christ. I am about to my church. Why? Which is true. But akamuka. Whenever put church, I found a book made up a cross. Church, you know, found what was on the cross was a passive phase. Cross at the right hand of the Father. Which means that operator didn't mentality went a cross, but he was not academically cross. The operator didn't information you put is seated on the right hand of the Father, interceding on my behalf. Just a day, but cross to Saka wakai panoda kuti church igumire pa cross. Saka wachiona sometimes masiku e church anotuti kuma cross. Mari pa akafura na kwete kwa. Peter again ona kushenzwa. There's nothing wrong with the cross. Sure akadarika naiko but unoza danger pa cross man. 503. The devil akakopa cross. Just not going to cope in resurrection. Fortunately, I've been to Israel. I'm just off the ban about 6 months. I've been there. That was witness. Church means way. Apa, I'm not so tragashika. I see. Panenya. The puts Ari Nas. Kwete utakafuna lokuti. Amen. Pale basa lakabatwa hapa. Raakumiri wa manifestation yaro hapa ipapa. Original information kukereke. Aifani kumira kuna Yesu akafa. Lokuti wanita zemu zimani tenda okune akafa lao. Kereke ikagumira kuti Yesu akafa. Inofa. Yakudao Yesu mupenyu kuti mupenyu ndiane itazvinhu kwete akafa. So adaya iwe church ya kumira pa level yekuti takafirwa na Jesu. Cross in picture ye pain. Marwadzo arapa. But after the cross pane crown. Kureva kuti takufana kuopa itatine mentality ye king ye umambo ye crown. I'll show you a picture. Alpha cross, Wakatora means what Dokavakazira Ineke hates a crown of thorns, like a some Suromaki. Adam will tanga at Dramari, Wakati and Abuchamira means what, which means Maria, one of Vinavatendra means Bokwa Panika, but it stands by Moon Yaka means Bokubuda. Once you get it? Okay, the Galipotoras was English for feeding Kamisha. Unazaya mtikio mwai awanakupira vasika Satan. Chinonzi Satan is creation. Rebellion. By creation vakasika angel yenze Lucifer. Pakava rebellious, he became the devil. So we will become a who are created. Alright, mwara anakusika shidaba zviriko. Kudaba choice is creation. So amaya avachinjirwa ndokubva vapiwa zvisizvo asi zvakafanana neizvi. Pane paunorarama life isiri yako nokuti yako hauizive. Kuti vari kuti taita dhipa now tiri kuunderstanda kuti zvawakatakakura asi zvako izvo. Kuna kutapudza iwo ndokuremerwa patinonotsana rufarabadza. Chakune vanhu vane tsika yekutapudza vanhu zvinhu zvavo. Naimumanzi uchiremerwa nenyaya yemublaza nguwaiwaibadza. So kune minhamo inenge wakatakura inotooneka kuti kunofanirwa kunyuma kuti itaipe yenhamo ichitell. Ukatarisa basa rakabatwa paCalvary, woona zviri kukuremera zvacho, unofanirwa kuzotoona papaderera. Iyi haisiriyo.
Usi rakabamwana kapamunwana. Oza ukabirwa kwasiwa usina unokasika kuziva kuti ndabirwa. But ukabirwa kwasiwa winazvo unotozoita kuudzwa nevamwe kuti makabirwa kai. Pane paunosvika kugamuchira upenyu husiriwo nokuti ihwo chaiwo original hauzivi. Akaba mwana ndokubva apa umwe mwana. Shanzi mangwanani early in the morning. Kureva kuti zvinototora chiedza, which is light, which is the word of God. Kuti unyatsoona kuti zvinhu zvinofa paizvi zvafa zvawo. Why? Because it's easy to settle for the one who is dead. Nekuda kuti unobata mwana pamwangofa wenguva. But akasvika paakazi Rebecca aine pamuviri. Akamubvunza Mwari kuti nhumbi indamarwadza kunoti wakaziva kuti kune labor pain, but the pain haisi labor pain because mamanzi achiri kure. Mukadzi akarwadziwa nepamuviri kana mazuva akwana nemurume wacho anofara anonyemwerera achitokuda kunzi kuchipatara kuti adzimai wafaunza kuti vakurwadziwa wena dzinyemwerera. Why? Unoziva kuti iyi pain ndeyekuti tichifara. Saka anofanira kukasika kufara. Kuti vari kurwadziwa unodzinyemwerera kuti vakurwadziwa zvaita. But kana vari mutirimanzi vakarwadziwa ukanyemwerera watomurwe. Rebecca warwadziwa ukati Mwari zvichidaro mandiri. Kureva kuti nhumbu dzinorwadza pati kwete nenguva yandiri. Kosa kune dhimoni rinokushayisa basa rokunyembera kuti nyika yacho haina mabasa. Richitora advantage yokuti wega unofunga kuti nyika yacho baturiwe. Andakati ukaenda pano uchitsvaga basa unosvika pakanzi no job. Pese pakanzi no job pabasa. Vanenge vachingonyara kukudzokera akomborisira. Hapana musango makanzi no job. Wana pese pakanzi no job pabasa. Situation wakaipa unotora advantage yekuti unongoti inyika yacho havasi kuroora mazuva ano havasi kuroora. Yeti Saturday wakaona mota inge nemabhaluni. Pakaroorwa munhu Saturday achapfuura atiwa kana zvapauri anongoti mazana havaroore. Enda dhipa. Statement rekuti mabasa hakuna mabasa ari kunetsa inoda kuenda deeper a little bit. Why? Because ndakavhura Sunday mewo ne Sunday ndikanzwa kuti kusimplants kwauchidiwa engineer. Saka unofanira kuti mabasa etype yangu anonetsa. It's be real. Why? Because izvo zvinokupa kuimprove. Wakaipa kuti black mabasa ari kunetsa aiwa etype yako hawanikwe. Bosi kune mabasa akutsvaga vanhu mukore uno. Ndakati ukanzi zviri sei haufanira kuti zvakaoma. Hausambasada umirire vanhu. Unofanira kuti ndakaomerwa. Why? Zvinokupa challenge improvement. Saka vamwe zviri kuita. Kuna vamwe zviri kuita. It's unfortunate reality in life. Kuna vamwe zviri kuita. Munguva yatiri kuna vamwe zviri kuita zvakanaka. Ukaona mubucha mune mazondo mumbeche ngei. But kune vakaronga kukupa tsoka. Mukore uno. Haisi mombe last year ne this week. Kuna this week kune vakatora zvinana kukupa tsoka. Life ngaisi pakona pekuti wega unotaiwa Mwari ndakuda kuti zvangu zvichinje. Uyu akafa asi wako. Ichokwadi vana vanofa. But ndakatarisa akafa wacho. Pane zvitunda zvinoda kuongororwa. Hongu varume vanonzi vanonetsa muwanano but uyu anyanya. Jesu akatara nemikadzipatsire ndokubva muti ndonoshedza murume wako ndokubva ati handina. Iye kumba kwako nemunhu. Jesu chokwadi pawati hauna nokuti ariko asi wako.
Dakati prophecy yake deeper. Kuprofita munane murume kuti hauna murume. Iyo vatobvuma shoko kuti handina. Iya ine munhu kumbawo. Chirungu chakatina zvakanaka bosi akati boye. Exchange yakaitwa. Panda kutorwa advantage kuti kana uchioperate mu darkness ignorance you settle for less. Unongoti zvazviri ndizvo zvinoupenyu wacho. Aiwa, we are waiting upon the Lord. Yet you are still waiting. You are to spirit of delay. You are catching the scripture. Sasa nakalepata akarupa mavesi. Paitembwa Jesu na devil akasvika paakakota scripture Psalms 91 verse 11 kuti svetuka nokuti haatendere tsoka yako kurevera padumbu. Svetuka. Jesu akati kuti aiwa zviri motosvetuka zvemubhaibheri ndozvanoita. Indakunzwa mumwe achiti toita zviri mushoko. That's a lie. Ukaita zviri mushoko unogona kutokuvara. Shoko ngarikuite zvaunofanirwa kuita mukore uno. Alright, muna munhu angarende kutoko. You believe God for one. Vanga vane mbudzi vanhu. Zvotokona kuita zvemushoko ufanirwa kuva nemakwai ako nembudzi dzako izvizvi. You believe God for a car. Marichester acho wangane ngoro mabhiza. Awiti zvemubhaibheri. Unoziva kuti Lot akarara nevanasikana vake. Zvirimo. Amene mucharara nini? Andinena zvirimo. Bible rakafanana. Bible rakunoti you must rightly divide the word. Rakafanana nefish. Fish inonaka patauti zvese. Unobvisa midhoro. Ukarova zvese unokuradzwa nezvakanaka. Exchange yakaitwa iyi yakatorerwa advantage yedarkness. Darkness inorepresenta ignorance. Hama dzangu chinonzi revival haisi revival kusumukirana. Rumutsiridzo. Zvafana neblack and white TV, pakauya color TV, black and white haina kupandukirwa. Improvements. Color yakazoudza vanhu kuti sheti ndeblue mavharwa nguva refu. Okay. Danger yekuti vanhu havana original truth. Vanopiwa zvakafa zvikamuchira. Ichokwadi shoko rinoti we don't follow miracles. Hatiteri minana isu. But iera kushaya minana. Why? Because if you believe, signs and wonders will follow you. Saka kushaya minana munofanirwa kurwadza church. Original truth. Nokuti rinoti, if you believe, signs and wonders will follow you. Saka kuti yenda hatiti zveminana, hatiteri minana. Mutorerwa mufuti. Nokuti iri kushayikwa. Haitererwe but ikasatera takuwara. Those are no original info. If you believe, signs and wonders will follow you. So kusatera minana makagona kuishaiwa murutadza. Kushaiwa kweminana muchechi haisi guarantee yekuti muri right. Isaini yekuti kusaterwa kwazvo murikuenda kusiriko. Hatiteri mamiracles. Ukupetwa mamiracles hatendeko. Iyo yekumashaiwa futi ndamusiri wariti nayo. Nokuti rinototi signs and wonders will follow. So mukasatera magona, mukasaterwa manyura. Icho chingachikubhora kusvika wati Mwari itaiwo mukereke mene. Amenda ndikutunge. Ndangorova pa original information church. Because pane pamunosirwa zvakafa ende mosvikamuchira. Tazana nebasa resawa namupanyika rigari kudenga. Ine muchiti thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Ausaera inotirungira netunzivo twacho. Kunoshamisa ikoko hakuna mutoro.
wapedza kuimba yoti thy kingdom come, thy will be done on earth. Uzvaona kuti kuno ndekwe problem, ndekwe rugare. Original information. We are not heavenly minded to be earthly useless. We must make an impact on earth. We are sons of God. It's a good improvement in a way of what's you are. What is the fun of Paul was? That's what I can't face as Jewish. It's so a Christian no matter what. Je pense que le cas je suis payé par là. Quand tu as eu manana bene kwa mo faingo sikamusira yiwa inguwa. Kune zvinoitika nokuti munguva yacho amusimuziva zvinofanira kunge muchiita. Original truth. Plani yaMwari yakamira sei? Wakaipa zvaanoita anorova exchange. Chechi inopiwa vhangeri rekuti zvichanoita mushi, haisi kupiwa vhangeri rekuti ngazviite mushi. Yeti Jesu paakauya, yekuti tienda kudenga haisi nyaya, but yekuti denga ruye kuno ndo pane nyaya hombe. Satani ndo yaanouya inomupowa manje. Yekuti thy kingdom come, haide. Yekuti uende ugara kana problem nayo. Why? Because akatoikundikana paCalvary. Mbavha yakatonzi kwete bishop. Kwete mwana wesakaro, mbavha. Yapedza kubira vanhu location yobva yapinda denga. Saka Satani anozoona kuti kana vakadii vanongoenda. Because denga ichoice. Ukagamuchira Jesu sachana muponesi wako, ichoice. Denga ichoice. As lifestyle yako pano, after we make a choice a good life, you need to fight. Okay. I love when Paulo Timono yapanyika no yakapfumbata anotanika akabata zvipo zvake. That's one side of the story. I'll show you the other one. Kufumbata side of people who are going to panda feedback. Aspekutaba. To fight. Rushkabana na siguri utinza leo wakaita zimenya nje ndio tulipwende. Pano panyika. Unoshika sitara bora katambwa naro zvokunza urorwe iwo uchirika chechi. Unoshika pakataurwa zvinhu pamusoro pelife yako nezita rako. Saka pana pa battlefield. Life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Paulo achibata anoti atirwe nenyama neropa zvinambidze kurwa zvinongorambidza chekurwa nacho. Rati kana watoya pana wato mukristu fight denga. Chinoti pakaberekwa Jesu avanomira zvakanaka. Isu tichifarira kuti Jesu akaberekwa kune vanhu vakachema pakaberekwa Jesu kwakafanana. Why? Because mambo aida kuuraya, Herod aida kuuraya Jesu. Information yangapiwa ndeyekune mawise ndeyekuti tiri kutsvaka mambo aberekwa. Saka aitozva kuti patu vanoti pana mambo. Saka pese pane chekuita neumambo pane rufu. Don't relax. Aienda iwomeso nokuti namatira pakona pako 2 minutes dzako watopedza. Unozati vhangeri 1 rakaparizwa ka3 Jesu achiripita asingachinjendere prayer. Akaenda kwadzidzo kuti mukai munamati. Ouya udzoka mukai munamati. Aiwa one sermon mukai munamati, mukai munamati. Anoti ndiripo but apa panguda kuti munhu ambopfuga mawa. Haana kuti hararai dhararipo rarai the man of God is around. Akatoti mukai munamata. Why? Because mukasamuka muchinamata muchamhanya. Pane vakomana vari kuuya manje manje. Ende vakomana vacho pavakauya vakatiza zvavanga prayer. Jesu anga anamata ane revelation yekuti akuenda pacross anga ready kubatwa. But Peter anga asiri ready. Zvichida chaita kuti ana Peter vasamuke vachinamata vanga vachine mabhemba avo. Chaiusanamata ndongo une bhemba racho. Because kune zvinotevera. Original information is valid. Kana one original information waakugona kufa kuti chinichi hongu zviriko kuti basa rinopera kuti maperere basa rangu asiziwa. I need to fight. Vana vanoberekwa, vana vanofa, vana ada kuvheta chitunha chacho chandinacho ndiyeri mfano. Mind of what I was. Ayo wasokuzvindere kuti unospenda mari.
wopedzera wakutora bhopoindi chiweka kuti yapera sei unozozopana pandu kubirwa panapa ndingatenga bati kubirwa kuripo ana munhu anesisa kuda maukiri akuweka ega pansi unozati even munhu wadorosha pane munhu wokuti akanwa eganzono takawanda ndiri wani patakawanda maniro andiri kuita kune vandisiri kuona vari kuti joina ndingarove 2 crates tiri 1 zvikumwa takawanda original information ukava nayo you don't settle for less. Time has come for the church to rise and wake up. Tochaka kuti mwari vanoti kudini shoko izvo kuita zviri mushoko ramwari hakusi kupanduka usavhundutsirwe as long uchiita zviri mushoko ramwari ndouchiita zvinhu chaizvo. Luke 17:11 pane maperembudzi vakadanidzira vanakomana vaDhavhidhi tidzorewo kuona vachienda vari munzira wani ndokubva adiscover kupora kwake ndokudzoka achiuya kuzotenga. Jesu ndokubva abvunza adzoka wacho kuti ko vamwe varipi. Yeti information yaataura ndeyekuti endai haana kuti go and come akangoti go and show yourself to the priest but akadzoka ndiyari kuti ko vamwe vari kupi. Yeti vaenda vanzwa zvataurwa but vari wrong nokuti vanzwa osa kune level yemanzwiro ako ari wrong but uchinyatsonzwa chaizvozvo. I related this example patagara kudongosha kumushatenda kuti kwambiya vangu vanoita zvemagarden sata inoswera kugarden vaida rakabika saka boys tanga takawanda taigara muchikicheni so gogo vaiti vakauya usiku vaiti zvamurimi ndokuzodya nyama yepoto ukanzwa zvavataura vanenge vati zvamurimi mugozodya pedonomuka usiku kuti zvatirisu takutoti mashoko iwayo haashandwe nezvataurwa anoshandwa nawo nezvisina kutaurwa. Zvavasina kutaura ndo zvavari kureva zvokuti musadye but ivo vanoti zvamurimi mugozodya. So information yemunhu ati kurei. You need to mature and grow in the things of the Lord. Why? Because pamwe pacho unoita wrong nokuti zvawakanzwa ndizvo but wakatadza kunzwa sina ngora. I'll give this example. Jesu unoti kuna Legio chiregera kutiteera but enda unoudza vanhu mwari zvaakuitira. The same Jesus anoti akaporesa mumwe munhu obva atosaudza vanhu anomunzwa Jesu achidaro don't tell people but kuna Legio anoti enda unoudza vanhu. So zvaindinetsa kuti indaa achitange ane two sides anoda kuti vanhu vape testimony pamwe pacho haadi ndikazodiscover kuti Jesu unoshanda newisdom uye nemweya wokunjira aiziva type yevanhu vekuudza izvozvo. Why? Kune vanhu vekuti vakarambidzwa chinhu ndochavanoita izvozvo saka ukatotoda kuvatenda munoudza vanhu nokusatomboudza munhu ndokuva wakamboita shamwari yakadaro nokuti please asikana iye anoramba achirwadziwa nazvo kuti akachandarambidzwa ichi ndochitaura chete. So just with wisdom aitoziva kuti ndingamurambidza shoko rafamba aitoda kuti testimony isvike kuvanhu kuti Jesu aporesa munhu but aiziva ndikamutuma kuti ndakuporesa udza vanhu haatumikewo but ukamurambidza wamutuma. Original information. Ndakaenzana ina mwana kuseri ndikanyesonoti hasi wangu zvokuti mwana ndizvo but kuti ndewangu here ndo pane nyaya. So azviona kuti mwana hasi wake akaziva kuti kana ndichiita debate nemumwe wangu handiwine nokuti ndine hope sere anowanzomukira achiita tuntu wake. Taakuenda to the king akakumbira wisdom from the Lord. Ndokubva vaenda kumba kwaSolomoni. Sisi muridzi wemwana vakasvika neinformation yekuti ndewangu. Zvoita sekunge mai ava kutodawo mwanawo gamba ava it's a matter of time. Solomon paanobata banga mai vasiriwo vanoti mambo urayai ndozvekudada neproblem yangu. Ndozvekuti munhu akada dzoda kuchikora munamba 1 inani porofite pandakubata munhu wako iproblem anamu yako namba 1 munhu wako but haana kuya
yaitaura mamashoko akayachiti I love you, I miss you. But when you're sometimes no dambudziko. Wakaenda kuna mambo vaine chichemo but vakashoka kuti ndewangu svika mambo akati atipe banga tida kudivheta mwana 92. Banga representa death. So wekuraya akabva ati muna mambo unofunga tinowirirana. Tese tine pfungwa yekungoka kupedzisa kamwana. Do you know there are times when you are kuchechi kudodemba kuna Mwari nokuchema kuti Mwari achinje upenyu hwako. Mwari vanoshandisa action kuti unyazoona sekunge vanowina nedambudziko rako kudarika iwewe. Zvokuti vanoita sekunge vada kutokuomesera wese. Kunyika kune zvaitika wakabirwa mari dzako ukavharwa nevanhu wauya kuchechi kuna Mwari anokusimudza. Wakabva wanzi chiunza imwe yacho in the name of offering. Kunozoti vanhu vakafanana vakutondipedzisa. Kunzawo kuti abirwa muno vakutora futi. Kwese kubuda kwayo. Iyi ine zita rokunzi offering but inenge ichitobuda futi. Saka ukanyatsoanalyze kuti vanhu ava nevari panze apa havana kusiyana. Ava vakangochinja zita but kwese kutoona. Pane pazvinoita sekunge zvinofanana. Kuti yaraira mwana akafa maenda kune wacho ane wisdom ari kubata banga pamusoro pemwana. But Solomon paari kubata banga is just like a picture yeshoko raMwari. The word of the Lord is like a double-edged sword. So paabata shoko raMwari pamusoro pemwana ari kutsvaka vanowinirana neshoko. Shoko rinoti kudii? If you give, you receive. So amai vari kuda mwana vakataura mashoko ekunge havachada. Vakati mwambo musaurare asi ipai uyu. Inenge picture yekuti adasarenga chingomupai. Mambo ndobva vaziva kuti wese anoda kupa ndiye anofanirwa kupiwa. Anoda musamupe. To me, this picture of this story is the same like Genesis 22. Mwari pawakati kuna Abrahamu yani mwana wako unodisa udipi. Kuti vaitobvutira nawo futi. Waunoda ndikumuda kutonzerana. Yakapera sei? Abrahamu wakabata banga pamusoro paIsaac. Mwari wakati chiregera. So Solomon with the wisdom wakaziva kuti banga rikabatwa mai chaivo vanodzokera nemwana wavo. People of God hear me very well. Une zvaunoda kuti Mwari vaite muupenyu hwako. But pane action iri on demand. Jesu ari mwana waMwari aiti akaporesa munhu. Aipa credit munhu waaporesa kudarika kuadvertisa power rake. Asi akamunzwa Jesu achiti wazviona ndiri original. Straight from heaven. Yapera situation. Jesu waiti aiwa kutenda kwako, aipa credit munhu wacho waaporesa. Kuti ude kutenda kwakonzera kuti simba rako rimanifest muupenyu hwako. Bhaibheri rako rovha rati kutenda kusina mabasa wakafa. Faith is demand inodiwa for the manifestation of power in your life. So vanhu vari tu vanogara muimba hwani vanhu iva vari tu ndiwe ndini nokuti pauri papa muri tu. Saka uchiona paunofa vanhu vanoti munhu aenda unoti pane chimwe chinosara chiri mudzasi munhu. But for the meantime chatiri kuti munhu ndiwe but ukafa vanhu vanoti hausisiriwe munhu aenda. Unoti muri tu flesh na spirit. Saka flesh na spirit vane battle one yavanorwisana. Nyama yakatopa kudhara. Flesh and blood will not inherit the kingdom of God. Yet kuti uye kuchechi you need flesh and blood. Saka nyama inenge ichiti iwo kundinetsa ndagara atikwenda. Saka toenderei. Pane kudzodzerana zvekingdom yaMwari kusingaite. Nyama yakatopa kudhara, nyama neropa zvipinde ushi hwaMwari. But unotoda nyama neropa kuti uye kuchechi. Saka nyama uchinzwa ichikuudza kuti aiwosaenda. Inenge itozva kuti kuenda nekusaenda zvakafanana. Pavakaenda zvipo zvokuti vape Maria pamberi paJesu, havana kutanga vasvika kuna mambo aberekwa. Vakasvika kuna mambo anga akagadzwa kumba kwaHerodhi. Kunati Herodhi waida kuroga magifts amambo aberekwa. Spirit yako payakava born again inorepresenta Kristu. But nyama yako yakaberekwa kare inorepresenta Herodhi's house. Kune tsika yekuti tikaenda kwaHerodhi the star will not shine again. Inovigwa. Amai vabvuta mwana wemumwe ndokubva vaendesa akafa kune mumwe wavo. Law of exchange. Yekuti it will take time kuti ugone kudiscover kuti zvandinazvo hazvisi zvangu. Why? Nokuti kune law yekuti chakaberekwa chinofa. Saka unogona kuzvitenda kuti ndofunga nguva yakwana zvafa ndiye mwana wacho adapiwa ndizvozvo.
But as far as the type yamai wakati I examined, tabuda church examine the word. What the word of God is the Son of God. Yaso ngorora pamusoro pa Kristo anova yeshoko. Unzwe kuti rinoti kudii kana wasiva zvarinotaura. Auramba uchibhabhadzira zvakafa. It's time for revival. Ngachimuke ndakuda kuchipenyu. Ndakuda kunamata womwari mupenyu anoita zvinhu. Kwete kuti unongochipinda kuno kana zvanetsa unzvenga woenda kune muita ti. Kunati utokuda pachena kuti kwedu kwakafaiva padomwe. Ndakuda zvipere maprayers revival nokuchinja life. Tinongoti nzvee. Ndandipurofite pane nto zolo unongoti nzvee zvako. Because ndinotyazoziva kuti mwana ndewedu bati kufa. Why am I saying this to you? Ndikuda kuti kuve neshungu yekuti Mwari bring the revival in our midst. Use me as a vessel to revive this dead child. I say kuti kana one revelation then you run away. Kana one revelation, may God use you for the better of your brethren in the house. Kubhabhadzira zvakafa kunongoitika usiku chete. Zvanzi mangwana kwane chiedza ndopandakawana chance. Usiku zvichida mumba manga mune light, but level yelight yerambi yakatadza kuti anacheexamina zvakanaka. Revelation ine malevels nemadimensions. Mukusha akakusha mbeu, Mark chapter 4 verse 8. Zvanzi wakakusha mbeu paivhu rakanaka, imwe ndokuva yamera 100-fold, imwe 60, imwe 30. Good seed per good soil, but 3 categories. Apana iri padombo, apana iri paminzwa. Good seed per good soil, but iri pane 3 category. Saka even 30% is a type of a believer. Any information yakwamwari, but asati akura muzvinhu zvekwamwari. Saka zvinotoda kuti ave neunderstanding yekuti vanokopareta pa100 ndevamwari futi. Nokuti nepfungwa yekuti vakamboita zvinodarika zvawakatenda asi Mwari. You know kuti vadzidzi pavakaona Jesu achifamba pamvura achiva kwaari vakatya, havana kufara. Jesu ari solution, but paaifamba pamvura achienda kubhoti vanhu vakati that's a ghost. That's why statement yaPeter inotaridza doubt yekuti Ishe kana murimi nditenderei ndiuye. In other words, haasi kuti ndimi ari kuda tombokubvetaiwa ndashuwa nemi. Ishe kana murimi nditendereiwo ndiuye. Isaini yekuti hatina shuwa nemi asi tinokuteverai. Kurati tine level yekukuzivai, but ndinokuzivai nenhoo bhoti rangu. Handisanda kuonei ndichifamba pamvura. This is a new thing. Saka ndiri kungojambira muzvinhu zvitsva sisina kuvhetai kuti ndimi here. Iye mwana wacho achiti behold I'll do a new thing. Hama dzangu Mwari unoita zvinhu to a level yekuti vamwe vari pa 30% vanofungidzira kuti haasiriye kana akopareta pa100. Kune zvinhu zvinoitika nezera. Tikaita crusade kana papa yakamwana kadiki kuzokanamatira panapa. Akati kudawo kuva nendebvu mafana ne5 years. Hatina mati ndokokati kura. Zvimwe hazvidi prayer, zvinoda growth, kura. Ukakura unotonetseka kuzoshevha dzawaichemerera. So munganyangwa manga muine light, but light ino rakakundwa level yechiedza nemorning light zuva rabuda. So there are levels a light. Saka toda kune light rekuti rikaiswa vanhu vanotamba bhora, unonzi maflood lights. Ukaisa aya haritambiki, but malights wese ukazoshandisa torch yefoni haritambiki wese. But ese malights but ane malevels. Saka danger yechechi ndeyekuti tikangogumira pa30 kwese kune 60 ne100 asi Mwari ende ateneko Satan. Inzwa. Ini ndichita olevo mates dzaindinetsa. So mwana wangu paakauya tikaitirwa homework yemates. Musikana wangu ndakamuti mwanangu dzinondinetsa, handina kuti dzinonetsa. Ndo statement yakamubatsira. Why? Because akanodzidza kune mumwe anodzigona. Ndokubva azopasa mates. Akaberekwa nababa vasingagone mates. Nekuti baba vakaparidza chokwadi. Dzinondinetsa. Kwete kuti dzinonetsa. Kunati ndikusiya room of improvement kwaari kuti dzinogoneka but pano dzakaramba. So no danger kuti in the ministry, in the work of God now, if you are a leader,
uri gifted in a certain area. Mwari vakaita zvinhu in another area. Unogona kufila jealous over what I was. You was one. Mate, it's no working. It's no good. But pan, it's a image. So izvozvo zvinopa kuti mwana wangu paanozogona metsa kudzidzidza haasi kundipandukira, anotondibatsirawo mune ramangwana rangu. Kuexaimina mwana wine morning light kunoita kuti uzoti ndakaona tanesikara pano akazodai apa akazodai apa, saka uyu hongu kufa kuriko but uyu haasiri. Noti wakaipa anogona kukupa zvakafa zvakafanana nezvipenyu zvawanga uinazvo nokuti hausati wakuzoti zvichiri zvipenyu zvaioneka sei. Don't settle for less. It's time for revival. Tsvaka Mwari. Mwari ari mushoko rake. Inzwa, revelation kana ikava different understanding chandinoziva purpose yeshoko raMwari will be the same. Hakuna revelation inobvisa vanhu muna Mwari, kune revelation inoseredza vanhu close to God. Judges chapter 14 verse 4. Zvanzi Samson akati kuna vabereki vake, ndiperekedzei kuTimuna, ndine musikana wandaona wechiFiristia wandiri kuda. Vabereki vake ndokubva vamuti, hakuna here musikana akanaka kuhama dzako kwaIsraeri zvawaakuda vaFiristia vasina kudzingiswa. Iyo verse 14 ndokubva yati zvakare, for his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. His parents were quoting scriptures, yet they did not know the move of God. Zvamakuita zvisa pariri kuti vabereki vake vakati hakuna here kuhama dzako zvawaakuda muFiristia asina kudzingiswa. Ndokubva rati, his parents did not know, yet they knew scriptures, but they did not know the move of God. Pane paunoita nharo zvinhu zvaMwari nokuti uri kuvhura vhesi, yet iwe pavhesi pacho hauna kuvhurika, ndiwo ungorivhura. Pane patinoresista the move of God, takamira pakuti apa panoti apa. Bhaibheri rangu rinoti muchaturika maoko pane vanorwara vachapora. Bandakanzwa shoko richiti Peter aita akapfuura vanhu vaiendesa vanorwara pamumvuri wake vachiporesa. Pandakainzwa mumvuri waPeter, hakuna instruction yekuti vanhu ngavaende pamumvuri yenyu. Kune instruction yekuti you lay hands upon the sick. Saka Peter yemumvuri aitora personal revelation, and it was of God. Kune zvekuti 3 disciples dzakawitnessa transfiguration, Peter, James and John, amount of transfiguration. The rest vari 9 havana chavakaona. Zvokuti kana vavakuparidza vanogona kutosiyana maparidziro, because Peter kana zvamubata anoti Mose ndakamuona, Elijah ndikamuona. Unozonzwa Thomas akupenya vamwe kuti vakomana vacho vanozowedzera matese kuti vadzidzi, but pane pavanozoda kuspice tumamessage twavo, havene kuti vanozvitora kupi. Vese madisciples, but pane madimensions asina kusvikwa nevamwe. Kune chavasina kuwitnessa pamusoro. Zvona kuti vanogona kutopikisana pakushandira Mwari. Original information iripo here, unayo here. Kana usina knowledge inotsvakwa, you must acquire knowledge. Vanotora sando vachipinda mumwe vachichema kuti pakukuvara vakuvara. Ende chavakuwadza manje haisi kuti Mwari haazive, ndeyekuti iwo havazive. Ndinoti kune information yekuti ukaziva unobatsirika fast. Saka uchiona kuti munhu ukaenda kuti wari kuna chiremba ane zvaanokubvunza ari akadzidza kudarika iwe. Iwe hauna kuda kudzidza kudarika doctor, but doctor atanga kubvunza iwewe zvimwe zvinhu, iwe usina chikoro. Unongosvika kuti ndiri kunzwa mudumbu. Temu rekuti dumbu rakakura, mune maorgans akawanda, unenge wotaura nyaya dzakawandisa kwati mudumbu. Une makidneys, une chii, une heart. Saka unoti mudumbu, unenge wataura nyaya yekuti haurapiki. Kusvika anozvidownloada akubvunza manje kuti manga madyei madero, paunoti bhinzo ndikufufutirwa. Zvaizi kuti urapike. Why? Because une information inoita kuti ubatsirike.
tinomboita maprayer sessions munhu anouya ungoti tiri kuemba mubasa ndopaanogumira mubasa andifarire but wagonyatsoona kuti munhu uyu isimbewo zvayo saka kuti udze kuti usimba anotononga aone ada kunamatiwa kudiwa neusimbewo usatinoona nofuta kuti prayer haishande but prayer ine chekuita neari kudzirwa prayer. Alright, and we believe in miracles, miracle working God. That's true. Paul Yabon crusade over some of the what I want to be engineer. He has nothing of school. Today, right now, be an engineer. Where can I watch 10 women now? When you're not be man, when you are a Ziva. Sana wacha wanaokufunda sibali lipo kati nuni engineer kule. I love this show. I'm just to be a doctor. It takes more years to start the practice and she na one qualified doctor nema call but kuna shortcut ikutuka ndio kuchipinga 1 week wa kura but one of our leaders started kuti which doctor mvunzo chiremba kuti what's wrong with how to learn for you 2 weeks. I examined the child in the morning. Doctor naona kutaiwa unofiwa hapo katikati. Zvinhu zvakaoma but muombero uya usinyo wangu toda kuti tiende kuna tenti tunotaura nyaya idzi. Handisi kuzozorora kusvika nyaya yagadziriswa gocha ndinoziva Jesu haana kuenda paCalvary otambudzwa murarame life yakadai so. Iyi life haisi yemwana waMwari ane ropa rakaenda pamuchinjikwa. Pane zvinofanirwa kuitika zvakanaka muupenyu hwangu ndinamata Mwari upenyu akanaka. Iye ungonzi it's okay hatomamirira zvondonyika yacho. Ingowani munyika macho kune vanhu vanokuitirwa zvakanaka. Why me? Church means way. Tikashare original information, even in prayer life shayo, we pray amiss. That's wrong. Mwari vakatokuda ushirinyika usati wabeliever for God so loved the world he gave his only begotten son. Mwari anakukuda nokuti uri right, akakuda kuti akuite right. Aona mbona prodigal son problem yaakaita he was more prodigal than akadzoka kana akaita. Because paakadzoka akakuda kuchinja identity. Baba musanditorese mwana. Chinoita kuti ave mwana haisi character. Blood. But iye manje arikuti because zvakaita zvakaipa zvese amusanditorese mwana. In other words arikuti mudhara uyu hausisina umwe mwana une one. Indadzoka pana ndadzokerera zviri pano zvinowanikwa pano zvoukama pasisina. Munhu akajaja nyaya dzake. Munhu akaita mataredzi mosva haatendere kuti aiwa ashuwa ndakakanya chiripayo 6 months. Unopa mutongo wemhosva kukupa mutongo according to the constitution. So prodigal son aida kutonga nyaya dzake ari atadza futi. Adzoka nokuti achadzizena as a son. Why? Because sin yamunyepera kuti are no longer a son. Mwari anotunda Moses inotaura naFaro to let my people go. Havana kuva vanhu vaMwari nokuti vanga vabuda muEgypt. Vaiva vanhu vaMwari vachiri muEgypt. My people. Mwari aito recognize as slaves kuti these are my people. So havana kubuda kuti vave vaMwari, vakabuda nokuti vaiva vaMwari. Original information yevaMwari nyangwe vari munhamo. So reasoning yavo inofanirwa kuziva pakuti tiri vana vaMwari nyangwe tiine nhamo. But nhamo inosvika pakuparidzira manje kuti hausi waMwari ende Mwari hakude saka lefi yako yakadai. Why? Zvinoita kuti kana wauya kuprayer manje utange kutaura sekunge kunyengetedza Mwari. Kunyengetera hakusi kunyengetedza. Aiwa Mwari agara mutokuda wakaipa hadi kuti uzvizive kuti Mwari anokuda. Ada kupa mentality yekuti ukanamata Mwari anozongokuda. Yet akatokuda uchiri nyika. So tikashaiwa original information even prayer life yacho haite mushi.
Even kana mumanzi music masongs atinozoimba acho anenge achipa pakuti no level of our understanding. Kune nziyo dzinofanirwa kuitwa phase out. Kwete nekuti ndedza Satani dzaiva pachiro chekuziva kwataiva nako kare. We must learn to grow and sing new songs. Ndichita olevo mai vangu vaitaura nekuti mwana wangu atidi musikanzwa atidi kamuzukuru pana ita chikoro. Tabva kuchikoro takushanda takunyika vakauya pandiri vachichema ndofere ndisina muzukuru. The same person. Aita atidi kamuzukuru akuti ndofere ndisina. Ndopatakaunderstanda kuti zvaitaurwa maringe time yandaiva. Hazvina kuipa but then ndakazviita mune imwe time zvanga zvakaipa. So panoda improvement. Kune zvakafunga kare zvikaimbwawo kare nekuda kwelevel nezera rekuziva kwavo. Zvisisaite nhasi. Kune nyaya dzakanaka kugara mazuva ano kana kushamisira kwaitwa uzati kare kurara pambedha kwaishamisira. Vainotoudza kuti nyaya mufunge tine mubhedha. Kana foni chaiyo, cell phone, iwe. Usati mufoni vanogona kugara ringtones kuti vanongoziva kuti munayo mukombo. Yairema zvinotodawo. Saka yaiti runari mbozha, zvaitwa sekuti ndezvembozha. Izvo zvingori zvelife. That's a wrong name of runari mbozha. Hapana mbozha iripo payo. Communication. But izita rakavako kare. Kune zvoda kuchinjwa. Alright, I'll give you this understanding. Anoziva kuti pakava nepolitical party, haisi politics example. Pakava nepolitical party, inoda kunaiza kuti itonge wero lemunyika. Inonzi opposition. Opposition inotokupa picture kudhara kuti vari kupikisa ava. The same country. But opposition inotenge yakavenga nyika yacho. Why? Because yakashandisirwa zita kuti bato rinopikisa. Kwete ruda kuvaka nyika runopikisa chete. Saka chemberedza kuti kupikisa kuti musaka kutodzokera kumundu kupikisa. Nani basi papa. Actually my time kana yakwana unotaura ndakamedza 5 gig dzima street preacher kana. Ndakasiyana nawo mwantatu namazhinji kutaura ina akakwandisa. So ndine mazhinji. Vanhu vanosiyana. Hama dzangu atina mazhinji, ndimotondipisa mazhinji aripo. Original information. Inoita kuti uve nenharo, uve neboldness, uve nebetter understanding. Yenda izvi zvakati, yenda izvi zvakati. Zvaiitirwa nemazuva acho zvinangoda kuti zvava zviri valid. But check your life. Zvakafanana nemagifts, spiritual gifts. Ari mushoko raMwari. Ani Bible inoti some are prophets, some are evangelists, some are teachers. Kune vanhu vanogamuchira kuti if some are evangelists, they can call you as an evangelist. Some are pastors, they can call you. Some are apostles, they can call you. Ukanzi prophet, away. Yet the same verse ipapo. Nobody some are prophets, some are teachers, some are evangelists. Tinogona kuvuma vese pakangonzi prophet latanga. Kune munhu ane need inotoda the prophetic. Mwari havaunze gift isiri valid. Vhangeri rekuti receive your job rakangonakira rova. Ari pabasa anotidai maparidza muchinjikwa. Unozwa kuti avakurova zvepano tida kuenda musha. But pane kaendero pamwe wako akadzvarwa. Uzwa kune vanhu vane blasphemy yekuti iye anotoziva kuti ave nestand nepaanogara mwana wakamuwanira nyasha. But pakaya munhu achiparidza kuti receive your house anoti vatanga zvedzimba. Yeti yake akaiwaniswa naMwari. But haditi Mwari yako vamwe. Anonzwa kuti asati vakunyatsorowa kutaura zvepasirino. Saka ndazvomustreet. Twakomana vane vataura zvepasirino, zvedumbu chete, vataura zvekumusha. Kwaine dumbu racho rakaparidzwa wani kuna Genesis. Mwari vasika munhu havana kuti namata vakati idya. First service, first sermon, buku mugarden yaingova eating, not praying.
Kutenda conference udzoko kuti mwana ati vati mugacha. Chapana kana zvima fasting zvataurwa paunzi munhu akone chikafu mugadi. Samwe akazaya kwandiri kustreets vanofundisa peiwo list yemhuka dzisingadyiwe. Ndikati dzinodyiwa wapedze. Usapanipa mutu kutsvaga sina basa. Dzinodyiwa dzacho che wakuda list yedzaharamu. Ndomwe waadamwa. Wanzi idya yese siya uyu. Asati apedza inodyiwa akutangana neiwe wakaramu wacho. Unodi kufocus on zviri positive. Build your life yako. Original information ukava nayo unova a believer with a difference. Why don't you exchange yakaitwa nyatsoongorora kuti ndizvo here izvi zvakaitwa naJesu pamuchinjikwa upenyu hwacho ndiwe ndokufungwa yaMwari kwete kuti ndizvozvo ishe vanoita kuda bavo chakaberekwa chinofa saka kana mwana atofa so ndizvo Mwari anotipa umwe. Mukadzi akati nyange kuchinzi kunopiwa umwe but iyi ndoifaitira uye asi wangu. Wakaipa ane tsika yekuti anotora zvisizvo okandira kuvanhu chaizvo onjengesa kukereke. Chechi inosvika pakugamuchira usiri weukristu, philosophy nepfungwa dzevanhu. No problem. Inzwa. Tine dispensation akasiyana. Saka ndakati challenge yechurch sometimes yekuti vakuru vanenge vachitaka bhadhara vakuru vadiki vanoenda nayo kure. Saka vanenge vakudzonzerana so. Bosi vanotaura vachingotara kwayakabva nezvavaita. Vanoda kuti kuitwewo zvinoenda mberi. Saka uchiona mota ine magirazi maviri paunodhiraivha unofocusa nepawindscreen nokuti ndokurikuendwa ndokwawauzokusira mota. Kaview mirror unopota uchicheka. You don't look through the view mirror uchicheki. Kungochekawo kumashure. Saka size yegirasi inongokudza kukosha kwazvo. Kuti wakavhiwa haisi nyaya yahopesere but Bible resa hamuna. Ndambozwa kuti yakari positive Jesu ndokuaporesa. Kwaiva nezvirwere zvemazuva iwayo. Saka iwo wane chirwere chemazuva ano. Pakuda unyasha dzenguva ino. Give us today our daily bread. Chanezwa achina kuimba but chiri fresh ngonobo. Saka vanosati vanatso kura usungu zvoupenyu. Hauna basa refresh. Ichitakambotengerwa mapai padaishanda kuRestore Industry. Tatapedza basa remurungu takanomira patoto paservice station. Muna COVID ndokuvatenga mapai ati patatodya iye ari driver. Ndokubva asvikomira mutauni angoruma yake. Ndokubva ati zvamechichaitika. Ndokubva vauya kumashure zvikati mapenyu ari that no we are okay, thank you sir. Zvadzaka expire. Usapana kuti nhamo yekudze expiry date kana test yezvinhu hausina basa nayo chikuru kudya. Recently, I'm in South Africa. Takanotenga chingwa muShoprite. So pano handandi naye. Ndakusvika patinoda kubhadhara akachitarisa ndokuti aiwa achiite tarisai date. Kosa kunobhadharidza zvemadate kati. Chiriwo zvacho chingwa. So life pano painoda kuupgrade mbichana so. Unoita so my expiry date nekuti zviri fresh here. Hausi munhu wemanga-manga. You deserve it. Why don't you eat the good of the land? Why don't you eat the good of the land? And the kanonzi good munhu wesikarimo. Unotsvaka kukahaidha but kuda zvakanaka munhu urimo. Kuda zvinhu kuri munhu wese kubva kuna bishop kusvika kuSunday school. Kuda zvinhu inature yemunhu. Saka Bible richiti musandise mahedheni asi pakunyengetera nokuti baba vedu vanoziva kuti munozvida. Bible rakatimakisa antinoda zvinhu neBible. Mwari vanotiziva kuti munozvida. Kakuda good karimo. Ina love examples. Ndakaona munhu akatenga hembe pamberi. Abhadhara mari akuenda ndopaakadzoka zvanzi aiwa. Haina mabhatani akakwana. Second hand kutarisira kukwana. Ini second hand ndinotoda zvinowanikwa panyowani. Nyowani ndinoita zvakakwana. But ipicha yekuti aiwa kuya iri kubhero but nyowani tinodzida.
zvakashota. Nature yemunhu yekuda zvakanaka. Original information ndeyekuenda for the best. So wakaipa unoita exchange. Aritora advantage yerima usiku. Saka kuda vanotaiwa, we need the revelation, we need the knowledge of the word of God. Mwari vanoti kudine nyaya. Bukura John Varati, in the last days I'll pour out my spirit. Sons and daughters will prophesy. Apana stare church when sons and daughters. Vekupi vamwari. Oh, achisi chipo chema church, chipo chevana vanona matamwari. But unogona kuenda kusisi. Yochi tukariverenga noti munofana kuita izvozvo. Wavharonzi zvinoitwa ikoko kana vada zveikoko moenda. Kati ndinooneka here. I know if you become bishop or pastor, it's right here believer to cast out devils. But when you go to takamira munhu wamwari, yeti munhu wese kana ava mwana wamwari, kuna anonzi rights nema gifts. Zviri two zvakasiyana. It's your right as a believer. If you believe, you cast out devils. It's right yako as a believer. I see gifts. But when you go to them rights, we treat them as gifts. Unataka watu pandu kwa wanu kwa china matera mcheshi. Tunakutuputa china matera mado chitapa pastor match. But in this jogarati, if you believe, you cast out devils. I see calling here, ask my gifts, my rights. What time is that? All right. Get numbers. Okay, numbers. I want us to pray for God to give us a revelation concerning the baby. What's the baby? Shida relationship yako, shida upendo wako. Ya so examine. Wode uta, shina kumanipulate newe china ile do plan ya Mwari, do fungwa ya Mwari actually. Maybe the babe I'm talking about is the spiritual gift you have. But kuna wasikane kuti no operate ile baby. May God help you. Don't settle for less. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mashita ni mtara kupenyu wenu baba. Chipenyu lochero. Kereke menyu. Mwari upenyu amita shiri pakati pebana. Baba ndinona mata nokutenda msungare. Muri mwari asikani atise mchendo wakanuraba. I pray, Almighty God, for your grace and your favor to be upon the church. The living child. The living child. The living child. Kereke menyu. Tibate shipenu shinona rama. Tilene marizauti mapenyu. Baba, we don't want to settle for the dead. We pray that what you be as the truth, the way and the life. Do not tell us upenyu. Do not tell us nyasha. Do not tell us favor kukereke. Pachikoro pano pachimoina mungani. Shalano shigila na kutari sila. Anitendele shakafa. Kuya muruoko wao. Kuronga pese mwaka ipa. Kunodafu mira destiny in future menu. Do not tell us about the devil is a liar. Every law of exchange in which by the way China kushama kabelekwa kwano pamngari pakatendera kuti asabate zvipenyu yamwe chano itamari chile chakafa ndinotaura iko zvino mangwanani ano. I speak life. So away the God kind of life. Mwanasikana ngabate zvipenyu, mwanakomana ngabate zvipenyu, munyika akaoma inoreva Mwari zviratidzei nokuti vana venyu vanotenda pamuri. Chese chakaputwa muruoko rwake, chese chakabiwa muruoko rwake. Restoration. Dzoreredzo. Nyasha ngadzidururwe nezita raJesu. Yawasata labosha. Beketa laboshia kata. Mate barando loboshika ndaya. Bika tabosa. Benta baluga daya kata mate. Benta rakia ndaba. Mauga daba raso kota lianda. Inga dasaya. Menta barando. Yekete bosha.
I speak life. I speak life. I Shipeluka shibatike. Shipeluka shibatike.